zvese zvandinotaura ndezvechokwadi. Ndikanyeba ndichabatwa nemhosva. Ndikanyeba ndichabatwa nemhosva. Mwari nganditsungamirire. Mwari nganditsungamirire. Pamusoro wemambo Mutasa. Nyaya yandinayo ndinonzi Isaiah Nyapupera. Nyaya yandinayo yavanasekuru wangu vakabva amai. Nyaya iyoyo inyaya yengozi iri mumusha mavo. Ngozi iyi vanoiziva but vari kutadza kuigadzirisa. So mwoyo wangu washungurudzika nekupera kuri kuita vanhu mumusha manasekuru wangu. Vana mai nini vanasekuru vari kungofa zvisina tsaruka kuda kwengozi iyoyo, asi ivo vanoiziva. Ndikati ndichinzwa history yengozi iyoyo haikakonzereswa nevari kurarama izvozvizvo, vaikakonzereswa nemadzitati avo kare kare. Saka pandaikura ndaingonzwa kuti muna 1983 vedzinza rekwanasekuru wangu vakagara pasi, ngozi iyoyo yanetsa. Vagara pasi vakaita chivanhu. Vakaita chivanhu ichocho vakati panenge pabuda mudzimu ndiye munhu achabvisa mwana wake nekuripa ngozi. Madhezi acho pambasati pane mutemo wehurumende wekuti munhu haaripwi nemunhu, anoripwa nemombe. Mutemo wangu wasati wagazetwa. Saka zvadaro zveshuwa wakaita mutambo, waita mutambo. Mbuya vangu ndo vakazobudikirwa. Vabudikirwa mbuya ndo vakanzi ndo wachamisa mwana wavo nekuripa ngozi. Asi chakanetsa ipapo ndechekuti mbuya akanga asisina mwana wemusikana aikwanisa kumisikirwa pangozi iyoyo. Saka chavakaita, mbuya vanga vane mwana wavo chigumisirwa, ndiye vakamisikidza kuti ndiye achange akamirira ngozi. Saka zvadaro vanasekuru nanambuya vachirorama mazuva acho yaya. Chivanhu ichocho waichiita wachigadzirisa. Pakange pasina matambudziko ekuti vanhu vachifa. But kufa kwakaita sekuru 2003, mbuya wachifa zve 2004. Ipapo ndo pakatanga kuita matambudziko ekuti vanhu vese vakanga vasingachakwanisi kuita chivanhu ichocho, vanga vakuti takuenda kumachechi. Saka zvadaro ndo pakatanga manje kushaya vanhu kana kuti kufa kwevanhu zvisina tsarukano. Saka zvadaro sekuru akanga akaisirwa ngozi uyu akati aifanira kuzoisa mwana wake. Saka hazvina kuzoitwa sokudaro. Vanasekuru vangu vakakundikana wese semhuri yavo wese kuti vaise musoro pamwe vanoti ngozi iyi vanoigadzirisa sei, nokuti vamwe mukati mavo vari kuti akasirwa ngozi ndiye anofanira kuiripa ari ega. Pamwe pacho vachimboti ngatiwake imba yasekuru sezvaitwa nanasekuru kare. Asi akaisirwa ngozi aroti kanzi inini handikwanisi kuti ndizviite because inini handina kupara ngozi 1 plus inini handikwanisi kuchaisa mwana wemusikana ipapapo nekuti hurumende haisi kubvumira ba kuti munhu aripwe nemunhu, asi kuti isusu ngatibatanei semhuri tese tigadzirise ngozi. Saka chanetsa pa ndechekuti vanasekuru ava vari kuramba kubatana, hazvisi kuda kuti vadai, hazvisi kufamba kuti vadai, hazvisi kufamba. Saka inini semuzukuru ndamira pamberi pavo ndiri muyananiso kuti isusu kuti zvinhu zviite zvakanaka izvi ngatiende kwamambo Mutasa. Tikaenda kwamambo Mutasa vachatipa gwara. Ndosaka ndapinda mudare renyu mambo. Okay. Waridzwe nyaya yacho ari Vanasekuru. Vane wangani vanasekuru? Vakawanda. Mukuru wacho ndo mukuru ndiani? Simukaipa ndisabhuku. Okay, saka sabhuku ndikuti nyaya yataizwa
Because hatikuona nyaya ichingotitotera time yakare. Because nyaya ichi iringoda kuti mufambe muzive kuti chii chiri kunetsa ende munoripa sei. Ndo pane nyaya. Because makambofamba here kwamakamboenda makamboudzwa anything kana kuti muri kungoona vanhu vari kufa isuspicion yekuti vanhu vari kufa pamwe ndo chakakonzeresa. Ndinganyepa ndingapangizodari ndichiti takafamba. Asi chekutanga chandinobvunza kuti zvekutaurwa nemuzukuru ndizvo here chaizvo. Hongu muri iri kupera zvisina tsapa. Saka muri kuti ine nyaya yekufamba iyo. Isu takasununguka kuti tifambe. Izwa izvo zvandikutaura izvoti inini ndinoda ini changu kubatsirai kuti zvinhu zviite sei zvifambe zvakanaka. But handipo kufosa chii wanhu zvavasingadii vanhu zvavasingadi handina simba iri kundifosa. But chandoziva kana chiri chiwani kana iri ngozi haina umwe mushonga kunze kwekuiri. But kuti muiripe munofanira kuiziva kuti handiti kuti muiripe ngozi yacho munofanira kuiziva kuti imbori ngozi ipi. Because munokwanisa kamutofungira ngozi isiriyo. Because zvamakwanda tiri vanhu mafambiro edu takadai tese akasiyana. Handiti umwe akwanisa kaine tsoro dzake dzakatamba riche ari wani kubva munyara nokukanzirawo iwe moita one maybe yamutaura kuti handiyo yasekuru nekuti sekuru hapasiyo. Asi pakati penyu paine ane zvake zvaruziya zvekuti ndo zvitoripo izvo zvinodii zvinoita. Saka chiri important kuti muzvitsvage kuti mese muziva kuti dambudziko renyu chaichairo riri papi. Then maziva dambudziko renyu kuti riri papi, then mochiona solution, mopiwa solution kuti moita sei. Yes, taureti. Handichingofumbirawo magariro takaita panapa hongu ndamira semunhu mukuru aita zita rakakura futi mumusha. Ndina hanzvadzi hombe ndiyo ndingati dai ari murume ndimukomo ndoita maiguru kunawari apo poita vamwe maiguru vari uko apa. Ndingati pakaitwa nyaya dzese idzi avo vanhu vairi ava ndo vanhu vakapinda mudarirwa pazvaigadziriswa zvinhu izvi. Saka vanokwanisa kumbotora muchidii titaureti ngekwani iyi hanzvadzi yekuberekwa nayo. Tuda wanoziva wakanga varipo wanoziva ngawatitaurei. Angaripo ndiani vana tete angaripo ndiani ndiwana maikuru kwako tete ndimubadzi vana magwani pamusoro imamo tete inini ndiri chemo Esther Chisuko makabvira ndiri chemo panyaya yemumusha indakabvira kukura ndaisorozwa zvekare saka zita rangu ndinguzi Ana Chisuko ndakasotoiswa zvitupatarowa. Saka inini panhau iri kutaura nabamira ndoti wawana mwana wangu inini first born ndiyo muna 71 mababa mini 71 ini ndandatorohwa kai ndibva ndazobereka wangu 71. Saka nhau idzi kuti ndidzitsanangure handimazuva zvataura muzukuru ini ndiri muroora asi dai ndiri tete ndaigona kutaura zvinhu zvinozowanakidza kana zvisingawanakidzi. Zita rangu ndamisa kuti ndiri muroora panhau iri kuita mushashi wanhu vari kufa. Wana watiinawo ndiwo wana baba watiinawo handigoni kutsanangura zvinhu zvakadii zvemumusha mavo. Inini mutemo wangu ndipo ndamisa kuti ndiri muroora handitsananguri nhoroondo yakasoitwa madii. No, it's okay. All right. Pane umwe here ari prepared kutaura kuti zive Vanido aripo here aimawacho taura tizvuzuru pamusoro changamire zvamatoona changamire pamberi pevanhu ava vana sekuru vangu nanatete varipo apa kunzwisisa chako chako kunowanesa. Iye hama dzangu idzi uyu ndiamai vangu vatedzidzi ava but vana sekuru vangu vakaoma musoro izvo zvinhu changamire zvamuri kutoona ipapapa hapana chida kugadziriswa banawo ava misoro chete yamuri kuona ipapapa hapana chida kugadziriswa pepapapa. Saka inini changamire handikukati kuti mufambe nedare
kuchafamba nedare then mozoisa pamunenge maisa. Asi ndikumbira kuti changamire tishande tese kuti varume vabatsirika nevakadzi vari apa, because hapana chinobuda baiba papa. ndakarongawo musho asi ndiri kuda kuti nditoishe ava vana vaberekwa imomo kuti tiuye pano nevana ava vanotoziva zvavari kuziva. Hazvikwanisi kuti ini ndabva kwamaramba ndisvike kwachisuko ndiparure zvekwachisuko ivo vanazvo mukati. Ndichifunga kuti ivo varidzi vemusha wavo vatange vambotaura zviripo, ini kana ndine zvandozotsigira ndozotsigirawo. Baba, ndinoonera kuti muzukuru ari kutaura zvaari kutaura. Nhoroondo yenhau iyi yaigadzirwa zvechokwadi. Yagadzirwa pane paasina kunyatsa kusvika, pamwe kuda akanganwa kutaura. Inini ndakange ndiri kubasa, ndanzwa munin'ina wangu uyu akapuhwa kunzi ndiye achazenge akamisikidzwa paurongwa ihwohwo, akaroora mudzimai wake wekutanga. Mudzimai wekutanga akaenda nenzira isina kunaka, akazotsvaga mumwe wepiri waanova ndiye wainaye nhasi uyu. Mudzimai uyu akasununguka zveshuwa mwana wemusikana. Asununguka mwana wemusikana, mudzimu uyu wanga uchiri kubuda ngozi iyi mumusha uyu. Itori neimba nezvayaishandisa zvekuti zvaitobatsira mumhuri. Zvadaro ndakange ndisiri pamba inini, ndakange ndiri kuHarare, asi ndakazonzwa ndakutaurirwa kunzi mai wakabudikirwa nemudzimu achiti ndakunotambira mudzimai wangu auya. Zvinhu izvozvo zvakaitika pane vakanga vari panjira, vakazviona. Madzimai mairi avo ana maiguru wangu vanokwanisa kuitimisa ipapo. Zvakaitika, mai wakaenda wakasvikirwa, wakasvika wakanotambira mwana wemunin'ina wangu, wakaita chiwanzo chavakaita ipapo pamwana iyeye musikana iyi. Ndobva wadzoka kumusha pawagara. Takararama zvechokwadi, hazvisi zve2 years kutorarama chaizvo. Zvinhu zvakadi zvakateramira, zvinhu zvazotanga kutipidigukira. Munin'ina ati ndaakupinda muchechi, ndaakunodada. Zvinhu zvobva zvatanga kudi kupidiguka. Ndofunga kana polisi yeparuda mhuri inoyi vanoiziva. Ndakasvika kanenge kanyi kekutanga ndakange ndiri kuHarare, ndichibva ndanzwa kuti mhuri yadi yasungiswa. Ndikataura nemapurisa ndikati zvinhu zviri kutaurwa izvi ichokwadi. Kana munhu watiri kutaura mwana uyu, watiri kuti mwana musikana uyu, watova mudzimai mukuru ane vana 3. Haana kuwanikwa zviri official zvatingati kana kuti tingaziva isusu pavana ivovo kuti tine mukwasha. Hapana ba. Saka hatichatozivo kuti chii chiri kudi chiri kutora nzvimbo. Munhu akapuhwa kunzi ndiye achazenge ane mwana ari panapa asati awana flow yekutaura. Ndinofunga anogona kupindawo mudariro otsanangurawo kuti mativi ese tinge tiri kufamba nawo. Ndiyo chichi. Zita rangu ndinonzi Pfumai Chisu. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa kuti nditaure kuti nhau iyi yakaurwa nemuzukuru inhau yakaitika mumhuri medu shuwa. Yakaitika kuma 83 ndisingakanganisi. Kana ndisingakanganisi yakaitika kuma 83. Kufunga 83 ndaberekwa 73 kuri kuti ndine 10. Wabereki chakaenda kuitika ndechekuti wabereki wakaona pamhuri zvataurwa ndine manduka urambirana namo kuti kuri kunzi nhau yakazoiswa pandiri
panga pasine wanai wasikana. Wanai musikana anga aripo, tete anga aripo, tete anga aripo, asi kuti munhu anga akura akuziwa. Wakaona kuti tikamutanga unoita sei, unoramba. Wakasarudza waisa kwa 10 years. Shuwa nichuchu chaipo. Inini kana ndichitaura pamberi pedare ramambo Mutasa, ndakaabhuyuswa enough. Ndaisvutiswa mbanje ndiri pa10 years nemudzimu iwoyo, ndichiitiswa zvinhu zvekuti ndakatadza kurarama upenyu hwandaitarisirawo kuti ndizinge ndiinawo, kuri kuburikidza kwemudzimu iwoyo. Endi zvadaro takakura shuwa, ndikaroora mukadzi wangu, ndikaita zvandakaita. Inini handina kukwanisa kuendawo kuchikoro kuzosvika kunyora form 4, asi madzikoma angu inini aiziva kuti ndakatakurwa nawo mumusha, waigona kundibatsira, asi hapana kana mumwe akaisa hope pandiri, sezvo waiziva kuti inini ndiri mutakuri wenhau dzavo kana kuti nhau dzedu. Hapana kana mukoma akakwanisa kundipa hendi. Zvawaitogona kutobhadharira madzitezvara avo maschool fees, inini ndiripo. Ndaitorwadziwa kuti shuwa tezvara uri kubvumba kwake, mukoma ari kutobhadhara mari yechikoro kubhadharira tezvara, tadzingwa tese, asi ndoupenyu ndakararama. Saka nhau iripo nemhuri yedu, kana mukazwa kuti hazvigadzirisiki, hapana chisingagadzirisiki kana vanhu muri pamwe, asi vane miromo yavanotaura mumhuri. Ivo vanoti pafiwa pese ndiwe waurayisa, ndiwe wauraya. Izvozvo pakabva kufiwa. Pane muzukuru mukoma wangu, mukomana anga akamira, wakati ndabudirwa nengozi, ndine nhingi, akataura mazita akataura, asi tikada kugara pasi totaura history, mamirire ayakaita nengozi yaibuda nematsanangurire mafire aya akanga akutaura kuti ndiwo zvakaita, zvakaenda kupesana. Saka neimwe nzira ndiri kuti pamazuva amataura Changamire ekuti vanhu pane chinhu chinenge chiripo chinozikanwa nemunhu wese, chinogona kuita shield yekuvharidzira zviri kubatwa. Saka muchidimbu ini ndiri kuti wachisuko wauya wane nhau yekuti tirikuda kugadzirisa, tinoenda mberi. Asi kana wane nhau yekuti gadzirisa, ipo papo handiwirirani nawo. Kana wane nhau yekuti toda kugadzirisa semhuri, ndiripo. Asi kana waine nhau yekuti gadzirisa, haipo papo handinyepipo pamberi pedare remambo kuti ndinozomira ndakaita shield yemhuri yese. Uyautira zviri very simple. Ari kuti chinhu chiripo zvese zviripo toziziva, ngatigadzirise as a team. Not kuti muchisire kuti chinogadzirwa ndinhingi. Chakaiswa hapo saka iwo zvipenzi. No. Kanganisa. Yes, tell it. Mambo Mutasa. Panhau ndozipedza chisuko. Panhau iyi yechikwambo chiri kutishupa chekuuraya vanhu. Nyaya iripo inoita kuti kana tikati tifambe tigasezve. Ngozi iyi hakuna anoziva kumusha kwayo, kana ndinoziva kuti inobva kupi kukura kwatakamboita isusu. Saka pakazoita chitsidzo nevabereki yashupa. Wakati no, zvayashupa kuti iyo ngozi kuti inini ndoda musha wangu muno muchisuko nekuti inini makanishandisa nguva yakadini? Yakareba. Saka inini kuti ndione mabenefit akunga mandiwakira musha wangu muno machisuko, moshedza zita rangu machisuko, tifambidzane zvakanaka. Nekuti nhamo nematambudziko ekuuraya kwekufa kwewana neurombe mumusha zvipere. Saka ipapo ndopakazonge pakuzi ndopakaenda awana maigura. Ini wangu mukoma akaendawo, nyangu mukoma wangu yari panapa, akaendawo ari mudikuru. Akamirirawo kuti chikanga chadonhera mumusha medu isusu, ndiye achazobarira ngozi kuti ipiwe musha wayo dezo zita rayo mumusha kuti idzika. Fosho akaenda kunozi kwa Degas, kana isikakanganisa. Vakasvika vakaita chiwanhu chawiko. Zveshuwa chikadonha kumumba mamukoma wangu. Vakabva vasidzirwa nekuti munhu ega akanga aine mwana wake mumaoko kuti chikanga changozi icho. Mwana otodini? Otozivewe
ndiwo uchazodini, uchazoiripira wovakira musha kuti vanhu vagare zvakanaka, nekuti hatizivi kunobva ngozi. Zvadaro zveshuwa zvakatika kuse kudaro, tikakura poshuwa wakaroora vakabereka vana vakatotsidzirwa, imba ikatowakwa vachiita chiwanhu ipapo, tasina kana dambudziko. Nhau yakazoshupa yaapo izvozvo yekuti takukupera kufa, kupera kwakaita vabereki. Takuti no, ngozi zvatirikufamba tichibata iyi kuti isusu tuzi iri kuti ndichindipa izve musha wangu, mukadzi wangu ndikaoni makandipa mukadzi nemwana zvese hamuchadi kundipa iri kudeza zita rangu ndiono uchidzikama hangu ndiono uchigarisika muno uchifamba yanyu muchenyu zvakanaka. Ndopakabva tangozi isusu wamwa kuti inini handibariri chisuku, nekuti hanikati wachisuku wararami upenyu hwakanaka. Kana tichipera tofanira kuti dini tipere. Saka isusu nyeri isusu saka takunokusiada kuti tishone muchitotibatsirawo isusu, nokuti isusu tanenda kugara wose tikanga tagara kwedu ukoko. Pane patakatombogarara tikavaka musha wanga uri kushupa vanhu varwara oda kupera mumusha, ukavakwa musha iwowo ukapedzwa zvese. Tikaenda tikasungisa kwaRuda, Ruda yakati no, mutemo wakazopoza hofu mutemo wekuzozi hatichakwanisi kuripira ngozi nemunhu. I think wakachinjwa unaona 2008 ikoko 2010 handichazivi ndipo pakazochinjwa ere uchizi no, takuchakwanisa kuripira ngozi nemombe. Hatichati tifosekedze vana nenyaya yekuti kuabvisa vana nyashi ema yavo kuti takuripisa nechi nesaka ipapo manje ndiri kuona pakatiremerawo isusu tikati izvoso tikada kutsvaga kuti tinoenda kumusha wavanhu tichasvika kupinda no, isusu ngozi hofukozi tiri kuiziva iri mumusha iyi yatoshupa. Tinoenda kumusha wavanhu tichasvika kuti isusu tauyawo panapa isusu takuripira ngozi nemombe. Izvo zvakakugadzira navana sekuru nanasekuru vakaiziva chinhu ichocho kudhara zvakatadza kugadzirisika vakazoripira no, tichakuvakira musha wako pano, wodedzwa zita rako iwewe nemhuri yako ichaberekwa kukupa kwataita kuti tienderere mberi kuti vanhu vagare zvakanaka. Saka hondo iripo ndeyekuti ngozi iri kuti ndida zita rangu rishevedzwe nemhuri yangu yandiri kuona kuti mundipe ndigarisike. Saka muri kuona tiri pano. Chakabandisa nemataura ndovuka ndikubatsire pakuti chivanhu makachiteedza kusvika pacertain level, pane pamakasirira pekuti kana chinga chatsidzirwa imba kuti imba iyi ndiyo yadai, imimi mamwe mabrothers acho ese muchaitei bhozi ndechidzinza. Munzwa nyaya yemukomana uyu tiripo ipo papo kuti masirira ndandasira tiripo ipo papo patakambogara pasi zvichinge zvida kufamba kuti kwakazi munhu wega yega samusha wese ashaisa ruoko wega une $20 une $5 every mwedzi wega kane bhare sipo rekuriritira mwana uyu kuti achengeteke mumusha. ndizvo ere zvamuri kuita? Vanhu vakanga vachida kuzviita asi nenyaya yekuti hamunopindura hamuna. ndizvo here zvamuri kuita? haipapa ndinganyepa hazvina kuizwa nenyaya yekuti zvakanga zvatoita discord kutanga. handiri kuona vana sekuru vanga vakachigadzira, vanga vakachikumbirira. Kana kakuri kumalawi hatichaendi kumalawi, chicharamba chiri mumusha munomu, chovakirwa choriritirwa chiri pai, chiri mumusha. Asi collective responsibility yemwana wese wachisuku bozi kugarika kwako pamusana pekuti pane mwana akaiswa pachitsitsi pamunofananga muchidini muchichengetera. Dai ndakakanisa kunzwa pane atida kana kuchikoro handira kuzoenda ndiri kugarira chinhu chekuti vanhu vese vadini vagari. Ndofunga mukadzoka ipapapo pane zvakataurwa nevakuruka hamuchagiri kuenda kumalawi, munoita zvamakanzi muite bozi. Uri kuona uyu hakuti ndakuenda kuchechika akuti chipande chiya chabuda chadzoka mustreet manje chakurova chero munhu vachadi vachaona chidzoka panhau yechikoro nokwati mukada ndakupa example yekuti chidzidzo chekuti atsidzirwa anochengeta, atsidzirwa kuzi iwewe anoidzirwa mombe anoidzirwa zvese anodaidza zita bozi muri kumba zvese handiti bozi kuti mi mugarike kune munhu akatsidzirwa boti kati chinjanai unoda herewo handiri kuona kuti handii. Saka akasakudzwa ikoko tinongozvipedza nekumusapota tese tinomusenzera bozi chinhu chakakakaniswa kwete naiye bozi uyu asi yakauraya munhu ndisekuru wasekuru kuti amene kumusoro amene chaka bozi
ndosaka ndikapotazi imwe kwesini yangu pairi ndekuti amunganditauri kuti munhu wakawa muridzi wenyaya yamuzi ndoyo because kana ngozi inotaura kusei ngozi iyo isi kutaura kuti muripi pamuchikwamba waisingozi kuda icho hachiti ngozi icho chinoti ndiri chikwambo kachiri chikwambo kachisitikireti ngozi inoda kuti kachiri chikwambo munogara nacho ngozi chinhu chakatsvagwa nanasekuru kuti imi mudini kachauda mukadzi kachauda nezvezita racho ngozi chiri kushandira imimi kugarika kwenyu kwese kunobva pachikwambo chiri mumushamiri saka chichengetei ngozi wamakasidzira akachiramwa chadzoka murodi saka kutoya pana kuda kutopihwawo gwara nezano ngozi tega hatikwanisi kutozvigadzirisawo hamusi kuteedza wana mudara wezviteedza havana kusiya munhu zvatutaura zviri very simple handisi munofanira kuti mupe difference yekuti chinhu chamunotaura nezvazvo chii chikwambo here kana kuti ingozi handiti kana chiri chikwambo handiti maconditions acho ndeyekuti chii because akuti mune zvamunotaura maconditions ayakapa ndeyekuti ndoda chii ndoda musha nezita nezita rangu meaning kuti chii paroda kuvakwa imba musha unodaidzwa zita rechii rechikwambo icho but my question is chikwambo ichocho chinodaidzwa zita ripi kana muchinga chiziva anzichireka uri mudzimu waichiomberera apa chaitaura kuti ndini ani ndinodei chichirongei uyu munhu wangu ndiye anonditeera ndiri kushandisika hama dzangu dzirubva dzaita kunge dzakabatwa ndini ndinoita kunge ndaakukweshana nayo ngozi iyi yaitopuhwa ichitoshanda zvekuti pamusha paitouya wangaza wairapwa isusu ndo zvatakakura saka tauya kunoku kutsvaga kubatsirwa kana munhu aitorapa ari musha menyu it means isvikiro remusha wenyu because hakuna ngozi hakuna chikwambo chinorapa hakuna hakuna ngozi hakuna chikwambo chinorapa asi kana riri mudzimu wemusha chamupedza kunditaura ndechekuti pane mudzimu wemusha wairapa asi washaya paenda kunogadzikwa kana kuti muri kuuramba ndo hondo iripo because what right simple question uyu murume makachuzwa kuti ndopane zvinhu zvese anobudirweko kana kuti anoprofita here kana kuti chii pari unodini taurei mai tete taurei asi chiro chanetsa mukati mwemusha ndechekuti we kutofa kwakaita mai wedu akafa ngekutourawa ngemagandaka saka mai uyu hasi utongokuti akubudawo chingoita wawama ndiro zvinotonetsa kuti izvezvo apa kuti tizive kuti izvi zvakamira sei kuuya kunoku inini nemwana wangu kubvira kuti hambai titombowasungise tizwe kuti zviro zvizvi zvimbogadzirwa sei sei uyu mwana wangu anga akamira indini ndasara ndega amunotsanangura mataura imwe nyaya yamai wenyu hanzi murume uri apa habudirwi ndomubvunzwa nditi unoitei chandodinza ari kunamata izwai kana achinzi ari kuita akapiwa chinhu ndo pachagara chii mdzimu wenyu kana mdzimu iwoyo kana ngozi yenyu kana chikwambo chenyu handiti panofanira kunga paine masainzi anoratidza kuti chinhu ndo pachiri aripo here masainzi ekuratidza kuti munhu pane munhu uyu ndo pane zvinhu zvakati ndini Esther Chisuku garai pasi ndaida kupinda mubvunzo vanganzi vachibvunza nokuti baba vangu avandibabaya ini ndiri mwana wokoma kufestirwa nemama vangu ndaida kupinda mabvunzo kuti baba vanobudirwa here nemudzimu kati ngozi handinyatsikuziva kuti zvakamira sei baba havabudirwa
asi musikana akapuhwa kunzi ndiye mukadzi wengozi aripo ndianobudirwa. Uripi? Handisuzota. Ana wani? Anobudirwa achiti chii? Anotonyatsotaura kuti ndikafonya ndakadai achitotaura. Saka nyaya iri pachii? Mwana weimba ipi? Aiwa, ishe mambo. Mwana wani? Ndine mubvunzo ndoda kubvunza musikana. Wati anobudirwa, wati anotaura. Akambotaura uripo here edi mbuu dzanga dziripo paakabudirwa achitaura ndiwana ari? Isusu pane patakabhuita chechi. Alright, ngatimbozwe munhu one first. Chechi pamba pedu zvandiri. Ndipo pandakanzwa achitaura. Ini ndasanda kubvunzwa hangu achitaura kana kubuda kana kuita sei. Ndipo musi wandakangonzwa achiita sei. Achitaura tatitori pachechi. Aika izvezvo namatirwa zvikuru izvezvo ndopangobuda tite sei pana mukadzi wangu chichi achingotaura ndofunga vanga varipo sekuru vanga varipo papatonono vakatowana pachechi papo akatotaura zvakava achingotaura Ndoda ine chandoda ndoda vakateerera vakazwa kuti ari kutaura zvakadini. Anga akasimutaura Yes. Ndinoda kutoro zvandinoziva nezvinoziva karanga bamwe. Handina kuona achibudirwa edzinchiso. Handina kuona achibudirwa mwana. But mwana akanga ari kuchechi. Ari kuchechi. Vatazotodaidzwa isusu. Nawo kusanganisira naye bamwe nanga ari. Wana totoro kuti mwana arara usiku hwese ari kubudira. Saka kuzobva ipapo zvazviri zvechechi mazuva kuti hanyanisi kuchechi. Saka vakatobvunza muprofita kuti anga aripo vakatiudzwawo zvakapaura. Asi kubudirwa kwemwana soko iroro pamandeya wandoziziva akabudirwa mwana. Okay. So nyaya yedu ngatisarembese nyaya. Nyaya yezvainoda kuona chisuku. Kana paine munhu ari kutombudirwa, munhu iye anofanira kupa direction. Musafungire kuti dambudziko randiri kuona ramuri kana chisuko ndere kuti muri kufungira kuti pane kumwe kune imwe solution. Asi solution muinayo. Because kana paine munhu ari kutombudirwa achitotaura munhu iyende anokupa guidance ngaateerere zvaari kutaura kuti ari kumboti chii, then zvaari kutaura tikuirana nazvo here kana tisikuirana nazvo. Because to me has make sense kuti muri kuti makagadza chikwambo pana baba vacho asi chonobuda kune mwana wacho, meaning kuti apa hapana chiri. But asi kana akasidzirwa mwana wake musikana ndiye anoita kudzidzidza bhozi ndiye mukadzi wengozi kana iri ngozi. But uyu manje mukazwa explanation yataura angachiti atoti ndakatadza kuenda kuenda kuchikoro, ndakatadza kushaya support, ndakaita sei zvese ndisisi chinhu chambiwa papi chinhu chaiswa pandiri. Because pari kunzi nguva iyoyo hapana tete anga richi handizvo zvataura iro. Saka iwewe ndoda kubvunza iwewe chiri kuti uti iwewe pane pauri pane zviripo uri kuzvibhilivha iwe pane zviripo kana kuti hapana panyama yako iwewe ngemweya wako hapana chiripo. Une here chawakambosangana nacho chaunoti this thing is awkward? Kana ari maproblems tinotaura kuti pakurarama kwemunhu anosangana nezvakangosiyana siyana, asi kuti nditi pane icho ndakanyatsosangana nacho chinondiratidza kuti inhau iyi inotaura vamwe haina hangu pachangu ina hapana. It's okay. All right. Panhau iyi tidzoke futi apa pamati baba kakuenda kwakaza kutsidzirwa zvinhu izvi zvakazi kana ari munhu wemukomana atsidzirwa kuzi ndiye musha watsidzirwa zi okay mwana aenda ari mukomana pakozi ida pachadonhera achabata ari mukomana mukadzi waacharora mwana achazosununguka ndiye achazotsidzira ngozi. Saka pakasununguka mwana wamukoma wangu akasununguka ari musikana, saka mazwa kuzi pakasununguka mwana wemusikana ngozi yakabva yabuda pana mai wavo, chikwambo chakabva chabuda pana mai wavo vachaenda kotambira mukadzi wacho chiti mukadzi wangu wadini wauya kuzondisunungura, chikabva chatambirwa chikabva chatsidzira icho tino
amene chiwani chakabva waita ipapa mwana iye musikana iye asipo izwa bambo imi mbambo anditi kubva zvamukutaura mese anditi imi mbambo tibogara yai pasi kubva pane zvamukutaura imi zvese zvamukutaura muchitenderedzana anditi chinhu chiri kubuda ndechekuti chinhu ichi ingozi because kana chinhu chakutobuda chiri ndoda mukadzi ingozi ndosaka ndoramba ndikubvunza kuti mwana uyu paari kubudirwa ari kutaura kuti chii, ari kutaura kuti ndini ani havateereri because chiri kuita mane dambudziko ramuri kuita nderekuti mune kamwe kanzira kamuinako kamufunga kuti ndiko chete kanzira ikakana handiti and you are no longer now prepared to listen kubva kuti kunze uko kumbori nechii chinokuchengetai mashira because mukaona zvanhu zvimamira zvakaita uyu muri mwanapo handiti mwana ari kutambudzika ndewani mwana ari kutambudzika akapiwa chinhu ndewani asi mwana iyoyo as a family izvo muruziva kuti mbuya wacho pakabarwa mwana iye akamhanya akati mukadzi wangu auya imi semhuri muri kuitei nemwana iye wakazorora what have you done afterwards zvomataura kuti mwana wangu auya mukadzi wangu auya handiti ndowapaipa chiwano then afterwards semhuri muri kuitei up to now nemwana iye pamusoro chakadii ndataudzwa maiva wambotaura papa ungoni magirazi waanzi mwana wekudirwa achiti ndini chafonya California ndewepi? Who is California? Pamusoro mama nauri yatonyanya kutambudzika nayo ndeyekuti mwana uyu musikana uyu kana kumba hatoipa hatitozivi kuti kurarama ari papi Ari chatinongoona wazukuru warungoya mumusha iye wacho uripi? uri kwaharare Baba wacho makambomubvunza kana zukuru wachiuya handingapati pauri kusvikira saka ari kutambira kuti pasu redu ziri kubva kupi panatotanga zvengozikanaipo panapa mukau kuti tinzwisisane tese tiri panapa baba mwana uyu uri kurarama ari wana waripo sofa wangani itu wandinoziva asi ndichinzwa ndiri kunzwa kuti pane mumwe wechitatu baba hapo mwana uripi kwarara kugara naye kwarara kugara nemurume akatororwa kuroorwa kubvisa pfuma pachiwanhu chedu is right haana kuroorwa is right. Don't try to be complicated for nothing. Tikati munhu ndabvunza kuti munhu ari kupi mukada kugara nemurume wake murume wake ndiani kana asina kubhadharirwa pfuma kuti anzi murume wake zvinorevei it means munomuziva wana sei vachiuya kugara kuno muri kumuziva kana matoti ari kugara nemurume wake it means kuti imini murume weye muri kutomuziva but then kana muchiziva murume weye why is it that muri kutora vana vemurume vamuchiunza kumusha kuno kunochengeta kumusha kuno asingachengeti vana wake kana chiwanhu chinoda kutenzwa handidziwa hangu bamambo wangu kuti mwana wandogara naye asiye murume wainaye ndiwo umwe murume wakandomitiswawo saka wechitu wacho urikugara naye kumba kwaurugara asi imimi akaroorwa ere mwana haana izwai kana iri shona chaiyo chiwanhu mwana ye kana chikwambo chenyu chiri chizi California ka ndopanodaidzwa zita rechikwambo ipapa wana ivavo vasaonekwa chisuko ndekwa California bcause mbada uyu maproblems ese ari munyaya yekuti mimi matura mutoro wese pamunhu wani hamuchafambise mhuri ba bcause mukadzi wechikwambo haroorwi akaroorwa anokubara vana vacho havasi vani venyu vaudaidzwa zita remunhu akadini akakanganisirwa kana mazobasirwa muchazozviudzwa dhirizeri waimuchiona pamusha pachizi wakaimba yatete tete anowakirwa ngwako murume anogara natete mo anonzi mugariri
haabhadhari chironga, haabhadhari pfuma, because chake murume kuita sei ibhuru chete, kubarisa chete, asi abarisa wana hawasi ruwani, hawasi wake, wana wechidzidzo ondaidzwa uko kwaCalifornia. but vanhu ngachiteedzwe manje, because imi mupenyu kutaura kwamuita mwana uyu musikana uyu wamutaura mudai makamuwakira musha, makamuwakira here imba yakataura ava kuti baba wacho waka ndo problem yawainayo vanhu vagara wakuti iwewe ndo wakabara ndoita unga ndinokwikwidzana nemini atisikukudanzana vatiri muno mudare ndoda kuonesana kuti dare rione musha uyu imba itoripo iko zvinhu zviyapwanyika haisati yasvikayo kusvika pafoundation asi ndo pane nyaya imba iri kupwanyika sei, responsibility yaani kumaintaina imba iyoyo pari kunzi hatikwanisi kusvikapo ba nekuti pamba pane musha uyu wemba iyoyi ndo musha muri kugara munin'ina. Saka tikada kusvika ipo papo kana muchita zvakasiyiwa newafamily. mimereka yemunhu aite zvakuita kozi hamuna unhu Ngatenda kana muruti mimi hakwanisi kusvikapo nekuti ndo marugara makamboiwaka sei imo muyadhimo makaiwakiri hamungati munhu wakaimba mangwana moti pane imba pazvikapo asi ndii makawakaimba chepa makamboiwakirei imo kana midzaza mukasvika hapane zvawasokutaura papo taurai nyaya yenyu musatipedzere nguva pe pamusoro iyi mama imba iyi takaiwaka, imba iyi yakawakwa, asi payakawakwa imba iyi ndo pakachinjwa, pakakakuzi mutemo wakuchinja, wakuzi wana hawasharipirwi neshi ngozi bosi takanga tatowaka imba inofanira 2008 2009 imba yakawakwa ikapera yese, ikapera zvese, tikaenda koripotera kumapurisa kwarudayo, kunyaya kwaruda iriko nyaya iyi. Ruda yakatipa masamanise kuti munofana kupwanya imba iyo in 24 hours kuti imba ipwanywe because hamutenderi kwakaimba iyo baba because mutemo hauchatenderi for sure. Saka ngoti takati hakuna ngozi isingakupi solution. Nani A plan B plan C? Munozandura tadhira nengozi dzakawanda pano dzatotaura nadzo panapa. Ngozi tinogara takazitaura dzitoandastenda kuti ngozi iwe hatichabvumirwi nemutemo kuti tipe chii mwana musikana kwauri. Mutemo hauchabvumiri, chiita zvakati zvakati zvakati. Ngozi yoti ora ndazwa saka ndakuti zvakati. Kuiyo yenyu ngozi makambotaura nayo here in the first place? Kuyo zvese zvamunotaura mese hearsay. Muri kuti ndakazwa. Yaruko anokusenzera. pamusoro inoizwi obet makadheni ndine mubvunzo ndinokumbira mubvunzo wangu kuna baba because jesu tinopera saka tikapiwa platform yekuti timbotaura tifana ticlarify zvinhu inini ndara pane ndinobvunza pamwe kuti ichokwadi here kuti chikwambo ichi kana kuti ngozi iyi ine zvinhu zvaanga inazvo zvakaita seupfumi isusu kuzva kuti tiri kutada kuclarify ipapapo zvakaita semombe minda anditika ndinobva takapiwa baba minyawa ndokuda kuti munobondipindura sababa waita basa nekubvunza mubvunzo wako hongu chinhu chandingakwanisa kupindura inhau yenyika panguva vabereki vari vapenyu vane minda yavakabwera kuna baba munini uyu wachiti ndizvo zvichazobatsira pakurarama kwemwanasikana uyu. Ipfuma yeminda noti pfuma yemombe kana kuti mari handiizivi bana kuona minda iri ndingati zviri kuitwa kuna sekuru vangu ka pamwe pacho kunzoinga nyaya chinoita kuti kazhinji kacho sekuru varapa waite kakugodokana kana kuti wasaite unga vari kutambira zvinhu izvi inyaya yematauriro anoita matauriro avo anoita 1 2 panyaya yeminda
pari zvino ndofunga pane pamutinonyasa kuona apa yakuenda out of topic because nyaya yedu yatiri kutaura ndezvekuti ngozi inogadziriswa sei. Sepataurwa namambo kuti ngozi ine maprocedures akawanda ainokwanisa kugadziriswa nayo kana kuibvutsa kana kuita sei. Then vanasekuru vangu avo kana kuti vanasekuru vangu arapo aneka kudhauta mukati memwoyo wake paari ipapapo kuti yes ngozi iyi iripo zvaina but vamwe vacho sekutara kwavamboita mambo kwekwe vakachenawo here pachezvavo kuti uyasununguke kuti takubatsirana tese kuti tigadzirise ngozi iyi because iye sekuona kwakewo mukati mevamwe wake imomomo anoonawo sekunge wasina uchena pa saka ipapapo ndasozvitaura kudhara ndikati nyaya yenyu ikai pachezvenyu muri kuziwana pane wakasvipa pakati penyu saka munhu can't tell now kuti ngozi chaiyo iri kugadzirwa panapa ngeipi kana chikupedza vanhu ndechipi. Saka isusu chatiri kuda chandinoda ndikubatsirei nacho charutowesta time pauda chiremba anokuvhurirai nyaya iyo hako mweya usumudzwa mweya utaura nachiremba wachitanga wabvetwa mese mopinda imomo mese mojopinda mujorodhani mese mocheneswa nanatete mese uyo wakachena iwe wakachena kana wakasvipa nyaya yako yobva yataura kuzi iwe wakasvipirapo ndiwe wakasvipirapo muhamabatsiwa ndoti nyaya ipeni zvamuita zvese izvi munoona pachirungu pane chimwe chinonzi ostensible reason. Ostensible reason ndiyo reason yaunongopawo zvongoti ingokavhe zvorudini zvorotaura asi isiriyo reason ndiyo inonzi ostensible reason. Ndo zvamunoita kuti mese maenda kohwanda kuti chiri kutipedzesa machisuko ingozi iyo muCalifornia. Saka isusu tikuti prove to us kuti yes ndipo California. Kana ari California tovatana kuti chiri kuti California apedze vanhu akatsamwei chii chatofana kuita, then we do that, then toita izvo. But mimi hamusi kuda iyoyo rutu iyoyo yekuti tione kuti sei California yakagumbuka. Munoona pamakabatira kuti California save us, California ndio save us. Ayo takutopedza nyaya. Munoda here zvachiremba. Indura yorume. Munoda here mesi. Hakuna zvemachenji. Haurisi muzama wako muruda handisi. Kana yakadaro saka yakanaka. CI phone number ka yemacontact person iyo muzukuru ndoro kontakta nyaya. Handisi. Nasekuru wana sabu nani nomwe. Handisi. Yose number zinyimuri 3. Ndito twakoma nawo kana wadzoka. Ndito watakupa date kuti mugadzirira. Senda moya kuno kana kuti uya kumakwe. Manyara kumba hamchadi. Tanzikisiza nditi vasarudzwa wachaisa ma. Tamti susuka. What is your choice? Muruti Oda kuya kuno here kana kuti auye pamba. Madam, uye here kumba. Kumba isiri ready kuti auye kumba. Right. Saka nyoresa namba idzo dzedzo. Then tokupai parudzoka. Tokupai tokutaura yemari. Yes ma'am. Mfundire mama. Yes. Nini mubvunzo wangu wekutanga poshi wekuti kana ari kuda kumba uchasvikira pamba pani poshi. Piri, inini ndiri kukumbirawo chikumbiro kuhama dzangu. Handina rufaro kana mhuri yangu haina rufaro. Nekuti kana wari kutaura vanotigadzirisa ngozi yako. Aiwa tati takuya kogadzirisa ngozi yawo awo ndosaka tikuya saka napakutosvika ka haasi kutosvikira umba kwako atosvikira umba kwasabu ndiye mukuru. Kana kuri kutonongora atanga kutonongora pasabu
wozoenda kwewangu. Iwe wazi ndio kwazi ndio wadini. Iwe hauna chawakanganisa. Tirakusevha iwewe. Ndopane nyaya iwewe. Saka ndiye baba. Ndiye baba. Zviri kutangira pasapo. Kana chiri kubvondoka chinotangira pani? Pasapo. Right. Thank you. Ade tokupa date. Ade. Next.